pamusoro vakuru vedare ndauya zvekare ndine nyaya iyaya yekumuchato kwavatagwirei pari kunzi vamakandiwa vakazobudikira vanga variko ikokoko ende pane word in the street pari kunzi vakaramba 250,000 gift mari yavaida kuwana kubva kuna Chivayo because vanhu vangataura kuti aiwa it was Tagwirei no natagwirei vanolinga vanhu natagwirei vanoendesana kumavacation vanoita sei makazviona izvi is something chatoziva kuti Tagwirei anoendesa vamakandiwa kumavacation paanoenda out kunze kwenyika achiita sei anenge achiendesana navamakandiwa nemhuri yavo iyo haisi secret bayo but 250,000 ikai obvious tikuzviziva kuti zvimagifts zvana Chivayo zvezvo kuti anenge achida kuti vakuru vemachechi vese unobudikira but go and see ningi hello papa this zvaanoita even nekudana Hubert Angels kuti anenge achivapa magifts ndakuzokutengera mota papa Rolls what achingodaro achiita zvavanenge vachiita but vamakandiwa havo vanga vakazongobudikira kuwedding kwacho kura kuti ivo havana there is no bad blood between him and Tagwirei because yesterday it was Sunday and Sunday ranga riri zuva rekuti vamakandiwa vaifanira kunge vatori kubhasilika kwavo UFIC uko but vakatosarudza kuti vaende kumuchato pane kuti vaite se vaende kuchechi kwavo kunoparidza zvinongokudza something izvozvo handiti saka aiwa iyo yavamakandiwa iyo I think yakajeka gaiti isire panapa vanga variko zvatopera but 250,000 iri kunzi vakaramba ndeya Chivayo aida kupa dasemaona pavanhu vese vapiwa zvimota vamakandiwa hasati vapuwa amen gaita timboigumira ipapa munozondiudzawo zvamuri kufunga.